Tinokudokezai mabuja tauya nokuja konzewe kwanyasi zuva rochitanhatu mwedzi uno waiyembu Zvita. Tiri kutanda nhau doka iri kupisa nyasi kwai mutongi wekuda reguru munyika nyasi agoreketa kutoti ndazvimbwa zvamareketa magweta asi mutongo wangu ndichagopa banyasi. Pariba ari kuziva kuti mutongo uchauya rini. Nyaya yacho ingeri nyaya yaChabangu achida kuti kwai wamiriro dare reparamende nomaseneta obato rosisisi waakabisa mudare reparamende wareke kugopinda pokare. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapo. Charamba takaringa. Tindori kumatareko gift hostalos Siziba agoreketa kutoti ndadichiwa nozviri kuitiwa nevakuru vehurumende kusenzesa matare nomutemo kuda kuvhiringidza nokufurufusha nokuita kuti vanhu vaise kusaya tusvinu wari vanhu vobato rosisisi. Agoreketa kutoti aiwa nokuti dare munyika ragova takanura mhosva nozuro uno kuda kutoasungisa kuti wakamuita zvisirizvo kumusungira pasina nokumuendesa kumatare pasina icho akaita. Kaitione kuti achaihwina chere iyoyi kana kuti zvinodini. Wozeki wavhundutsa vanhu ipapa nokuti paribe kana chibodzi chawareketa chiri maererano nezvesarudzo kuti dziri kutekaira sei pokare kuti wanhadzirira chere kuti sarudzo dzidzitekaire. Ipapa ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda nokutoti paribe ari kunyatsonzwisisa vanhu vaakutosha zviya zvagoitika zuva rosarudzo dzomwedzi wanyamavhuvhu. Kai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Wosisisi wanomwe wekuchiredzi kwai izvezvi watakaniwa mhosva yangu wari kunenedzewa yokuita kuungana zvisiri pamutemo. Tikuramba tichitenda chitaiwa makorokoto. Nyasi wamunangarwa wangu ariko kubulawayo wari kuita zvokupa mapepa okupedza kufunda kuvanhu vanga vari kupedza zvidzidzo zvavo pachikoro chofundo yepamusoro chopaNUST. Tikuti makorokoto kune wapedzawo tichiti rikai tione kuti zvinopera sei ipapa. Apawo nyasi wakuru wehurumende hino kuti wanga wachifungei wagodanidzira yawanga wachireketa kutoti jobs fair kureketa iko kuti panenge pachiita vanhu vanounganidza vanhu kuti wagotengese mabasa nokuratidza mabasa awainawo. Chatohwadza kutoti waenda kuwese panga paribe kana basa ribodzi zvaro kubvira kumapazi ehurumende kusvikira kumakambani akazvimira egani kwese kwakundori kuribe chinhu. Iri unobva waona kuti muyembo unoitiwa nehurumende yedu musvinu bamu. Kwai kunonzou dzimwe 5 dzapfa kunzvimbo yohwange nonyaya yekusaika kwomvura pokare nokusaika kwozvokudya zvisvinu. Kureketa kuno vanhu vari kuita kusaya kuziva kuti voita kudini. Zvikuita kuhwadza. Apawo hurumende iri kuita kuenda ichitenderera munzvimbo muzvikoro nomudzimwe nzvimbo dzakaita kudandando iri kubhadharisa mari dzechoupenzi kwai dzokuti magochera zvibhorani muribe kupuwa mvumo. Mari yacho kutoitowande zvaye kusvika kuma200 emadhora okuAmerica. Mabuja tatazviona baizvo. Rekai tione kuti inoperera sei. Kanzuro yeguta reHarare kureketa kuno iri kuvhiringidzikawo pokare naiyo nyaya yokusaika kwomvura munyika. Kusaika kwomvura yekunaya kuri kubva kwaitawo kuti kusaike mvura yokumwa. Pakaita kunyangariwa. Paizvezvi rimwe dhamu rinoendesa mvura yaro kunopepetiwa mvura kuPrince Edward Water Works kwai richiribe mvura tsvinu zvekutoti kanzuru yeguta reHarare yagotoreketa kuti aiwaba tichaita zvokupomba mvura kuti iende peno yakundouya yakazara madhaka. Pariba ari kunyatsonzwisisa asi pakaita kuoma chaiko. Mukuita kumwe kunoratidza kuti vakuru vehurumende yedu vanenge vaita zvinhu varibe kufunga.
kureketa kuno wagototanda kuda kuti tiwarovere manja kuomberera chaiko kuti kwai waita tusvinu, nokuti wagoreketayo kutoti bhazi rinonyoresa vanhu pokari nokutoresa mapasipoti raakufarira kuti risenze kubva nguva dzonomwe kusvikira nguva dzonomwe manhoko, kubva muvhuro kusvikira musi wechishanu, kwaive panopera svondo inofanira kuti isenze kubva nguva dzonomwe kusvikira nguva dzonhatu dzomasikati. Saka rekai tigoona kuti ipapa zvinenge zvipera sei, asi taramba kuomberesiwa manja nezvinhu zvawakaita kunhadzira wega ni zvagoreketiwa namutuli n'ombe zviri kundoita kukaisira vanhu kuti waende kosenzesa iwo wafanawo chidiki wamazuva ano wari kuita basa rokuita marana. Kwaipapa marana ndo waakutoramba achitoita kusimba, nokutoti kunyangwe vanhu wakaita kudini wari kuenda kotenga kuzvitoro zvakaita sana OK nana Pick and Pay nana Food World nana Spar. Ticharamba edu takaringa kuti wanenge wachimbozvipedza zvakaita sei ipapo, tichizokunyepai pazvinenge zviri kuitika kudando. Wamutuli wachitungamidzira bazi rawo rozvokutsvakiwa kwemari munyika noupfumi, waagoreketayo kutoti izvezvizvi taakutoita kufunga maitiro kuti peno tikaita zvinhu zvingaite zviri nani tikatsvaka mari. Kwai kutsvaka mari yavari kuda kutsvaka, wari kutsvaka mari inoita mamiliyoni 225 kubva kuti mabhengi tuduku tokubhuriteni. Wakumhanya pokare kuenda kuwapambepfumi wanogaloreketawo, unobva watoona kutoti kwese kwatinee tinyepewa kuya kuti kwai wapambepfumi masakisheni chino paribe kana chibodzi, paribe kana chibodzi, paribe kana chibodzi. Hewoka wari kuita kukumbira kugwadama mabvino magokora, wari kukumbira mari kunyika dzakaita sana Bhiriteni. Toringa dzomutambo wozifa wagoreketayo kutoti wakutoda kuti warekete pokare katomuka nyaya naiye Brito anga ambori ndiye ari kurairidza chikwata choHighlanders boso. Tikaitione kuti wanokuhwina chere kana kuti zvinodini, nokuti iye Brito wacho agototi aiwa ndadichiwa ndichada bazvo kuenda kuHighlanders pokare, rikaindisiyane nazvo. Saka paribata aziva kuti zvichatekerera sei. Mangwana mutambo wekiriketi uri kutora danho rakanaka kwazvo, danho rokutanda tokutambira mutambo kwakabatidziwa maraiti. Tikuramba tichitenda tichiti makorokoto nazvo, tikaitione kuti zvinopera sei. Ipapo tibva taringa zviri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa mo woIEC wagoreketayo kutoti mamiriro azvakaita zvinhu kureketa kuno taakutoona kutoti wanhu ngauye pokare wanyorese kuvhota zuva rochitatu nozuva rochina mwedzi wakukadzi wogore riri kuuyari. Kurongeka kwevamwe wabiyedu zvavo. KuSouth Africa kwai mwedzi miviri yapfuura iyo wabata zvinodhaka zvokokeni zviri kubva kunyika yeBrazil zviri munzvimbo dzakasiyana siyana muzvikepe zvinenge zvabva kunyika yeBrazil. Ndipo unotoona kutoti patiri kufungira kuti vamwe vari kuuya koita urendo, ivo vari kutouya koita basa rokukusha nokukaisira izvo zvinodhaka zvinoparadza wapwere nochidiki. Kwai zvinodhaka zvabatiwa mwedzi miviri zvinosvika madhora okuAmerica mamiliyoni 10 19 million US dollars pachirungu. Unobva waona kuti pakaita kuoma chaiko. Mali neNiger dzagoreketa kutoti haiwa dzichada bazvo kubhadhara mari yomutero kunyika yeFrance. Mari yomutero inobhadharwa kunyika yeFrance yakatanda kubhadharwa kare kare chaiko, iwo wakutanda izvezvi kuti wachada kuti zvibhadharwe. Tikaitione kuti France wachaita sei, nokuti ndo wari kubhenefita mari dzacho. Saka paunoinyimiwa ipapo zvinomboita kuti wabengenuke. Tikaitione kuti zvinombopera zvakaita sei. KuNigeria masoja ekweyo agoparadza vanhu vanoita 75 85 pachirungu, wakakuwadza 63 66 pachirungu, nonyaya yekuti wagokanda bhambo panzvimbo yakazara vanhu wasinei nomapanduki kana nochisoja. Zvakaita kuoma chaizvo. Apa nyika yeRwanda yagotoreketa kutoti izvezvi yatotanda pokare
kuisa mutemo wokusimbisa zvavakabvumirana nonyika Britain kuti vanhu vari kupotera vauye kunyika Rwanda kureketa kuno wonyika Britain vari kupushira kuti zviitike. Hero kuti zvichamira sei, asi kwai kodzero dzevanhu dzinenge dziri pabasa ipapo. Kana zvatanda kai tinoramba takandolinga kuti zvinenge zvira nokupi. Tikufara kuti nyika yeSwitzerland yabenutsa chimwe chiweziwa chakange chakabva kunyika Libya. Tikuramba tichizvitenda izvo. Kwai chiweziwa chichano makore anoita anopfuura zviuru zviri. Kutobva nguva yaJesu chaiyo. Ukaona pakaita kudandoka woziva kuti pasvino rekai titende izvo zvabenutsiwa. Harry Maguire wokuManchester United ndiye mutambi atamba zvinoseza nokumwisa mvura kuvatambi wese womwedzi watabva wambudzi. Aiwa, zvakaita kunaka zvakadando. Rekai tigumire pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.